Amai ndo atenda gani? Amai takatangira mudumbura mai tozvara kuti akachicheka mai asi ndoda kutenda mai kundirera kukura kudai ingafare sei mai vasina rugare kungonzi ndapinda mai vangu vagarika entertainer. Amai amai mamoyo ndo atenda gani? Amai amai chihera ndo atenda. Amai amai masivanda ndo atenda gani? Amai amai mazovu ndo atenda. Vawenzerei mazuva kawanda panopanyika Jehova komborerai amai wariwa zvinondiremera zuva nezuva mai vangu vanondishingisa vanondisimbisa. Takatangira mudumbura mai kutozvara kuti akachicheka mai asi ndoda kutenda mai kundirera kukura kudai ingafare sei mai vasina rugare kungonzi ndapinda mai vangu vagarika entertainer. Amai